yes. Tina minister nas in the house anditika. Tine chinamba chinyowani chiri kuuya pane album rawo anditika. Exactly, the messenger of good news. So that mumbonzwa one of the songs dziripo anditika. Tombokurovera kanonzi totangira ipapo. Tungupaiji katuru chete anditika. Minister, are you ready? Yes. So watch out, Zimbabwe. Eta. Fire weeks. Yes.